Hello guys, muri sei kumativi mana enyika kwamuri ikoko. Ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions. Guys, zvisinei regai ndingopinda straight munyaya dzedu dzandauya nadzo muzuva ranhasi. Nyaya yedu yekutanga yakamira yakadai: hi aunty mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete inini ndiri mudzimai ane makore anokwana iwo kuita 28 ekuberekwa. Ndauyawo neconfession yangu nedambudziko rangu randakasangana naro mukati mekurarama. Tete inini ndakaroorwa. Pandakaroorwa ndakabva ndanogara navatete vemurume wangu because murume wangu ainge asina vabereki, vangava amai, baba kana ambuya zvavo. Munhu akatokura achirerwa natete, hanzvadzi yababa vake. Saka tete vake ava vanoratidza kuti munhu ainge achibata achiita zvemushonga zvisingaiti, because kana murume wangu ainge akandiudza kuti vatete vake vaimushandisa kubva kudhara nekudhara. Zvisinei hazvo, ndakaroorwa ndobva ndanopinzwa mumusha, ndokubva ndapembererwa mumusha, but tete vemo ivo vairatidza kusandigamuchira uyezve vairatidza kusandida because vaitaura vachiti vanga vaine musikana wavainge vakatsvagira mwana wehanzvadzi yavo, uyo wavaida kuti ange achizoroorana naye nekuda kwekuti vainge vachiziva ushamwari hwavo kuti hwakamira sei. Zvisinei, inini ndakazongosimbirira. Aunty mamo, pandakapinda mumusha mevanhu I was very humble, ndichizviudza kuti since ndapinda mumusha wevanhu ndotongoitawo semwana. Tete ivavo vaindishungurudza, havana chavakanditi ita ndikasaita. Zvimwe zvinhu zvavainge vachiti ndite zvainge zviri zvekutoda kutondisvotesa chaiko, zvekuti ndisvike pakuti ndakuenda kumba kwedu. But zvisinei, ndakangozviudza kuti hazvina basa, mhaka nechikonzero chekuti ndaiziva kuti chinangwa chandainge ndavinga pamba ipapo yainge iri marriage. Murume wangu akazondisiya pamba natete vake ndichigara navo nekuda kwekuti vainge vati kurei, saka pamabasa vainge vachida mubatsiri. Iye akabva adzokera kudhorobha kunova kuguta kwainge achishanda. Ndakasara ndikagara natete vake. Tete ndaita kumutsiwa exactly 3 am ndobva ndanzi hande kumunda. Taienda kumunda tigonosakura kubva na3 toti 4 toti 5 6 ichichaya taichaisa mumunda, tobva taenda kugarden, tobva tanodiridzira garden. By 7 o'clock tinenge tadzoka tava pamba. Apa patinenge tiri kumunda, don't ever think kuti ivo vanenge vachishanda vanenge vakagara zvavo vachingokukomanda iwe. Ivo vaingogara vachingochema vachingoti kana ndikasakura BP yangu neshuga yangu zvinobva zvakwira, ndobva ndatanga kuzarirwa. Saka na3 idzodzo kunosvika na6 ndinenge ndichisakura ndiri ndega, chavo chete kungogara vakandirinda. Zvisinei, aunty mamo, ndakashingirira. Apa tete ava neurwere hwavo vainge vachida kuita zvekurima fodya. Murume wangu aiti kunyange akatumira mari ari kutauni yekuti vanhu vaite maricho, tete vaitora mari iya vobva vasungirira pahomwe yavo, vobva vanyarara zvavo kuti vainge vasingaisununguri zvamuchose. Zvisinei, handina zvangu kuita dambudziko nazvo nekuda kwekuti ndakangozviudza kuti mitemo yemudzimba inosiyana, uyezve inini handingachinji mitemo yemudzimba dzevanhu. Then ndakazongoti one day ndakaenda kurwizi ndokubva ndanoita washeni yangu, ndokubva ndauya ndokubva ndananika hembe dzangu. Saka ndine zvipfeko zvangu zvemukati izvo zvandainge ndawacha pamwe chete nehembe dzangu ndokubva ndayanika. Handiziviwo kuti chii chakaitika. Dhei racho ndainge ndakatorara mumba ndakatozorora. Aunty mamoyo, pandakazongoti rega ndibude ndinocheka hembe dzangu, ndipo pandakabva ndawana tete vemurume wangu vachiturunura chipfeko changu chemukati pawaya vachichiviga mubra. Ndipo pandakabva ndati, konai tete, muri kuitei bhurugwa rangu? Ndipo pavakabva vati, sorry zvako, inyaya yekuti mabhurugwa angu ese handisi kumaona, saka ndandichiti zvimwe kuda ndikatora rako irori ndinogona kupfeka. Ndakavabvunza kuti wai musina kuuya kuzondikumbira inini muridzi webhurugwa ndikakupai than kundibira. Vakabva vanyara ndokubva vangorikanda pasi ndokubva varidza tsamwa ndokubva vaenda. Saka aunty mamo, ndakaita nguva yakati ndisina kubara mwana, zvakazosakisa kuti tete vatange
kunetsa muzukuru wavo vachimuudza kuti hona mukadzi wako wawakatitorera wakanotitorera ngomwa panapa izvezvi taakutambudzika uchasvika kupi usina mwana. Ndakabva ndatanga kufamba kumasowe ndichitsvaga rubatsiro rwekuti ndinge ndichibatira pamuviri. Ndakanwa zvinhu zvakasiyana siyana, kana iri mishonga ndakanwa mhando nemhando zvekuti izvezvi kana nanhasi handizivi kuti chakaita kuti ndibate pamuviri chaicho chii, nekuda kwekuti ndaiti nhasi ndikaenda pane umwe mangwana ndoenda pane umwe. But pavanhu vese vandainge ndichifamba kwavari ndaingoudzwa the same thing, kunzi tete vemurume wangu vakandigadzira so that kana ndikashaya mbereko vagowana madzingiro ekundiita pamba pavo. Zvisinei ndaingopiwa muteuro ndichingoshandisa zvakangodaro. Ndipo pandakazogumisira ndabatira pamuviri. Pandakabatira pamuviri ndakaita 4 months ndisina kana kumbogara ndavaudza kuti ndine nhumbu. Vakatozoita zvekuona vega vakandibvunza, but ndakapika ndikaramba ndikati inini every month ndiri kuenda kuperiod. Handisi kuziva kuti kana muchiti ndine nhumbu muri kureva chii. Saka mukuzofambawo ndaingoudzwa kunzi izvoni tete ava vatombotodi kuti ndibate mwana vari kutorwisana nekubvisa nhumbu yandinayo. Saka ndiri munhu wekungoti upenyu hwangu ndaingogara ndiri pamuteuro nguva nemisi. Zvisinei nguva yekuti ndisungirwe yakazosvika tete ndichibva ndatorwa ndobva ndaendwa nini kumasungiro. Ndakaperekedzewa ndikanosungirwa zvakanaka. Ndasvika kumusha kwedu ndakabva ndatanga kupiwa mishonga yemasuo uyezve vabereki vangu vachifamba neni. Pavakanofamba neni vakaudzwa kunzi ndakasungwa nhumbu yangu zvekuti pandinobara mwana wandichabara anofanirwa kuti ange achifa, hafaniri kuti atomborarama zvamu chose. Antimamoyo ndakavhunduka ipapo, but amai vangu vakangondiudza kuti zvese tichakunda. Takafamba naamai vangu zvekuzoti musi wakanorwadza nhumbu kudai ndakaita 5 days ndiri mulabor antimamoyo, zvekuti ndakasvika pakushenuruka apa ndainge ndisingachadyi chikafu, ndisingachaiti anything. Ndanyatsokuchenuruka zviya zvekuti ndanga ndasafa for a very very long time. Zvisinei antimamoyo takaramba tichingonamata. Then day rechi6 ndipo pakazouya chiremba akanditarisa. Ndokubva chiremba uya atotanga kunamata because doctor ava vaitoti vanopindawo chechi yeAFM. Ndipo vakabva vatanga kundinamatira. Ndipo pandakazonzi chibereko changu chakuvhurika zvishoma nezvishoma, but mwana ari kuuya netsoka. Antimamoyo mulabor ward makanamatiwa zvekuti hakuna kana mumwe chete ainge akanyarara. Munhu wese akatora hondo yangu kuita yake. Makanamatiwa antimamoyo zvekuti ndaiti apa ndichigomera ndichipusha mwana apa ndinenge ndakakombewa nevanhu vachindinamatirira. Zvisinei hazvo ndakazobairirwa simbi kuti mwana uya ange achikwanisa kubuda. Mwana akazoti abuda antimamoyo akabuda akanyarara kuti zi zvekuti ainge asingachemi kana kutsukunyuka kana kuita sei. Mwana uya akazoti otanga kurohwa kuti ange achichema, akatozochema after 30 minutes. Apa vanhu vana chiremba mushure mekunge vatotaura kutoti mwana uyu atofa vatomuputiridza nejira vakamuisa mukatray vakamirira kuti mwana wangu vange vachinomuisa kumochari. But inini handina kana kumbogara ndachema musodzi kana kuita sei. Hongu zvainge zvakaoma kuti ndigamuchire situation yainge iripo, but ndaingoti Mwari nditungamirirei. Then vakutosumudza tray iya kuti vaende vanoisa mwana kumochari. Ndipo pavakangonzwa mwana achitaka kugomera. Ndipo pavakabva vamubhedhenyura very very fast vachibva vakapfuura pazasi petsoka. Ndipo pakazoita noise kachibva katanga kuchema. Antimamoyo I was so happy at the same time. Ndakabva ndatanga kuchema kuti saka mwana wangu anga akutoenda kumochari ari mupenyu. Zvisinei semunhu ainge anyanya kutambudzika pakubara ndakabva ndaiswa pawheelchair ndokupiwa mwana wangu kuti ndinge ndichiendesewa kuwadi yevanhu vazvara. Time yandakanosvika palabor ward
time yandakanosvika kuwadhi yevanhu vazvara kune vazvere, ndakasvika ndikaona pamusiwo pandaifanirwa kuti ndinge ndichipinda napo, ndakaona tete vemurume wangu vaine vamwe vakadzi 5 vavanga vainavo vakapfeka zvinhu zvitema vachiita kunge vanhu vakazora matsito kumeso, vakabata mapanga vachiratidza kuti vakamirira kucheka mwana wangu. Ndakabva ndatanga kuskrima ndokubva ndatanga kuridza mhere ndichiti vedu wendibatsirei, but manesi they didn't understand. Vaifungidzira sokuti maybe ndava kupenga since zvichimbonzi munhu achibva mukuzvara anombotwanya brain. Zvisinei vakabva vandipa mapirisi ehope ndikadhakisiwa, chero mwana chaiye vakatombomutora. Antimamo yakazosvika time yekuti ndidischargiwe, ndakabva ndadischargiwa ndokubva ndaenda kumba. Ndasvika kumba ndainge ndakatarisira kuti vamwene vanova tete vemurume vachasvikawo vagozodongorera mwana, but havana kuuya. And then ndakabva ndazoendesewa kumurume wangu, ndakabva ndatongonanga kuguta uko kwainge kuine murume wangu. Ndokubva ndasvika ikoko ndokubva takagara about 3 months. Mwedzi wechi4 uchisvika, murume wangu akabva anditi chitakura mwana uende unoratidza tete. Ndakatakura mwana ndokubva ndaenda naye. Ndichisvika kuna tete, chekutanga tete vakanditi ndiri kuda guvhu remwana. Ndakavaudza kuti guvhu remwana ndakapa baba vake, handizivi kuti vakarisepi. There and there vakabva vapinza foni vakati ndiri kudawo zveguvhu remwana, ndini tete guru pano, ndinoziva zvekuita neguvhu iroro. Murume wangu akabva ati guvhu ndakaflasha mutoilet. Tete vangu vakabitiridzwa vakaramba kubata mwana, vakatoita mazuva vasingabati mwana. Ndaiti kunyangwe ndikamusiya pasi achichema ivo varipo vainge vasingatomugumi totally zvamuchose, vakatodeclare kuti uyu mwana handibati. Then one day ndakazongosiya ndakararisa mwana mukicheni ivo varimo. Ndakawana tete vari busy vakabata mwana vachiti vari kumuchinja napkin, but vainge vaine imwe powder yavainge vainayo yaita sort of bute vachibva vamumwaya pasikarudzi yavo. Pandakasvika ndakati tete muri kuitei? Vakati ndiri kurapira mwana kuti kana achinge akura asazoda varume. Zvisinei ndakabva ndaudza murume wangu kuti ndiyo nhau yainge iripo, but murume wangu akabatikana zvisingaiti. Then antimamoyo mwana wangu pandakazodzokera naye kudhorobha, takangonoti tichisvika ikoko takangogara kuda about 4 months. Mwana wangu akabva atanga kuenda kumaperiods ari muchechi, akabva atanga kutevera zvekuti aitoenda 4 days dzake dzakakwana ari kuperiod. Ndichitomuchinja manepi every time, ndakuti mukati mepamba ndinotoisa pad, then ndobva ndapina. Pakaitika chisionekwe pandakafamba naye, maprofita vakangondiudza kuti mwana uyu mukamurera akangodaridza makore anonzi 2 years tichatenda Mwari. Antimamoyo zvisinei ndakashingirira kuti mwana wangu ange achipora, but kubva zvaakatanga kuenda kuperiod akabva atanga kungorwara non-stop zvisingaperi, zvekuti ndakatryawo everything that was in my power kuenda kuzvipatara kunana chiremba, kunganga, kumaprofita, but hazvina kushanda. Mwana wangu akazongosvika pakufa. Antimamoyo akangoti one day takagara akangotanga kugwina kunge munhu ane pfari, ndobva atotandadza ndobva afa. But paakafa ipapo akafa akavhura maziso zvekuti maziso ake aitotyisa chero kumutarisa. Takaedza kumuvhara maziso but akaramba. Mwana takazoenda naye tikanoviga kumusha uko kwainge kuina tete. Ndivo vakabva vaifambisa process yekuti mwana avigwe. After that tete takazoti tisati tadzoka takambogara kumusha tichichema mwana. Ini ndainge ndichinzi ndinofangwa kuti ndinge ndichirara natete, ende ndivo vandairara navo. Saka madays iwayo semunhu ainge ari pakuchema mwana wake ndainge ndisina kana energy yekuita anything. Ndaimuka around kuma 8, ivo tete vanenge vatomuka kare. Saka ndaizoti pandinomuka ndini ndaiwaridza mubhedha. Ndakazonoti ndichisumudza mapilo kuti ndinge ndichispreada mubhedha ndigadzire mubhedha, ndakabva ndawana pazasi pepilo paine ruoko rwemwana mucheche. Apa ruoko irworwo rwainge ruri rwemwana wangu exactly. Ndakaruziva sei? Mwana wangu pandakamuzvara ndakamubara aine birthmark
pamusoro peruoko rwake rwekuraiti rwainge ruine maki inoita kunge yakatsva. Ndirwo ruoko rwandakawana ruri pasi pepilo ipapo. Andima moyo, handina kana kumbogara ndada kuratidzira tete kuti ndine zvinhu zvandaona what. Ndakangospreada mubhedha ndikadzosera pilo yavo pekare payainge iri, ndobva ndangotora picture ndokuzonoratidza murume wangu zvandainge ndakasangana nazvo. Ivo vakandibvunza kuti magadzira mubhedha uyu hamuna kuona zvinhu zvangu here? Ndakabva ndangoti handina kumbozunza mubhedha kana kuusimudza, ndangospreada gumbeze ratainge takafuka. Kubva ipapo ndakati ndadzokera kuguta nemurume wangu tete, handina kuzombogara ndada futi kudzokera kumusha kwemurume wangu. Kana nanhasi handina kana kumbogara ndatsika tsoka yangu ikoko. Naimi ndibatsireiwo vedare, ndinganzi ndiri wrong here nedeclaration yandakaita iyi? Please ndichange ndichiteverera mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession yaHaidhi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section mawane pakaipa. Please don't forget to comment, like and subscribe.